Mhuri yeZimbabwe tasangana nemashoko anorwadza ekuti kune madzimai 2 afira mudziva rekwaChief Masembura uko kunzvimbo yekuBindura uko vachitevera nyaya dzemanjuzu. Mukutaurwa kwazviri kuitwa kuri kunzi vavitatu ava vakapinda mudziva e, umwe wachona ndiye murume wemadzimai aya vazofira mumvura asi vanonzi vakaenda nerice nemasweets e, vachiti ndizvo zvinenge zvichidiwa nenjuzu asi umwe wachona paakatanga kunyura umwe paakada kuti achinomunyurura e, pakabva paita dambudziko rekufirwa kana kuti vakazopinda mumvura ndokubva waenda muenda chose vakazonyururwa nemasea divers ayo amuri kuona pascreen saka tamboti aiwaka nyaya dzemanjuzu idzi kawanda dzichitaurwa munzvimbo dzakasiyana siyana tatiregedzai tibvunze avo vanoita zvemanjuzu muhurukuro yandakaita yandisina kurekodha asi ndoda kungokupirai mataurirwo ayaitwa navachihera vanoshandira vari muna first street e, vanotengesa takambovaficha pano paprogram e, vanonzi ashava designs mukasvikawo mushopi mavo munogona kusvika muchitenga asi e, nyaya yavatitsanangurira ndeyekuti iyo e, munyaya dzemanjuzu idzidzi hadzisi nyaya dzinongotaurwa inyaya dzekuti munhu anoita zvemanjuzu munhu anenge akatozvarwa ane mweya wemanjuzu uyu zvinotogona kutoprofitwa e, munyaya dzeun'anga idzi kuti munhu uyu anenge ane mweya wemanjuzu sei Mushure meizvozvo zvakare nyaya dzemanjuzu idzi hadzingoitwi zvekuti munoenda munodzitsvaga kudziva. Inyaya dzinotoitika pakuti munhu anototorwa imi mozonzi aiwa musamucheme haangoiti zvekunozvitsvaga zvinhu zvinoita zvekuti zvinongomutora zvamutora imi varidzi vake motoudzwa kunzi aiwa musacheme munhu uyu muchazomuwana saka ndo zvinoitika panyaya dzemanjuzu idzi asi regedzai tinzwe kubva kuna mbuya mheta vachititsanangurira muvoice note yavatotumira nokukumbira itai mwoyo murefu muteerere kuitirawo kuti chi mudzidzewo nekuti mukudzidza umu kudzidza hakuperi uyezve kugara naka kuona dzavamwe ndoda kunzwa kubva kwamuri mucomment section kuti munoti kudii nenyaya dzemanjuzu idzi nekuti dzanetsa vanhu vachiti toita zvemanjuzu toita zvemanjuzu asi zvazopinza vanhu muna taisireva hakusi kure kure kune vamwezve vakanyura mudziva riri kudhuze neharare vakazonyurwa zvakare nemasea divers nenyaya dzemanjuzu idzi saka ngatinzwei kuti zvinombofamba sei panyaya dzemanjuzu teererai mhuri yezimbabwe mudzidze nekuti akubayira zani ndewako Muchembere Mheta, nhasi ndoda kumboti ndikurukure pamusoro penhau yemanjuzu. Ah, manjuzu madzisahwira akashawiwa nemadzisekuru nemachembere verudzi. Saka ndingangotaura kuti muchidimbu manjuzu hatina rudzi nawo, hatina dzinza nawo. Asi vakashawiwa nemadzisekuru pamwe chete nemachembere riri donzvo rakasiyana siyana zvimwe nekuda kwevamwe vanenge vakashawiwa kuti vagone kunouya vachizobetseredza kurwa hondo dzinenge dziri mukati medzinza. Vamweni vemanjuzu vanenge vakashawiwa kuti vagone kuzouya nekunovhumbamira zvipwere mukati merudzi vemamweni vemanjuzu vemanjuzu vanenge vakashaviwa kuti vauye kuzokomborera mukati merudzi vachinoshavira zvipwere saka manjuzu ari pakasiyana siyana asi chandinoda kuti ndigone kunotsanangura ndechekuti matare emanjuzu matare akavanzika Zvinhu zvinofanira kuita kuitwa zvakavanzika kwete kunozvibuditsa pachena. Zvinhu zvinofanira kunge zvichiitwa nenzira negwara rakaringana. Chekutanga, haugone kunobata dare remanjuzu kana wanzi une manjuzu pakati peropa rako usina kunotanga kunopira kumadzisekuru nekumadzichembere. nekuti ndivo vakashava asi nhasi uno zvoitika ndezvekuti tobatira matare emanjuzu padumbu kuti munhu anoudzwa kunzi une shave renjuzu the next day kwakutoenda kumadziva kunopembera nemahwaini nezviwitsi nemupunga nemukaka Wototengeswa micheka nemadzisahwira anova madzudzo pakati pekurisimikidza pakati pekuritekaidza. Chekutanga dare rinotanga idare remadzisekuru. Ukange waudzwa kunzi une manjuzu unotanga kunosumira kumadzitateguru anova madzisekuru Vorevera kuti aiwa madzisekuru pakati pegazi rangu ndiri kunotsanangurwa kunzi pane manjuzu asi imi ndimi varidzi vegazi rangu. Chiitai kuti mugone kunondizarurira nzira kuitira kuti rakanaka riuye nekunotekaira pakati pemanjuzu ari kunoreverwa pakati pegazi rangu. Saka hakuna dare rinotangira kumadziva risina kutangira kumasango. Kumasango tinenge tichinosuma madzisekuru. Pamwe chetewo nemachembere kune machembere emasango koita machembere ekumadziva saka tinenge tichinorisuma dare renjuzu pakunoitirwa chikaranga ndo dare rinova dare rekupedzesera matare emadzisekuru nemachembere akanga asimikidzwa kana dare richinge rosumirwa remanjuzu rinotangira kuvambwa kumasango kumadzisekuru nemachembere ekumasango rochizoenda kumachembere ekumadziva. Avo ndivo vanova vachizenge vachizoreverwa nhau kuti aiwa machembere tinoziva kuti mune madzisahwira enyu amaitekaira nawo vana Manjuzu. Takuchinokumbira murimi kuti muchiasimudza achiuya nekunoonekera. Ndoo matekaidzirwo anoitwa dare remanjuzu. Kana uchinge wareverwa kunzi une manjuzu unotanga kumachembere vekwako asi dare rinotanga kutangira kumasango kumadzitateguru woreverwa kunzi iyo ndiyo nhau yochizoendwa nayo kumadziva inosvikoreverwa kumachembere emadziva. Machembere emadziva ndivo vanozoita kuti dare remanjuzu rigone kunocheka pamutumbi wezvipwere. Saka kana zvichinge zvadaro, pane zvimisikidzo zvinomisikidzwa pakunosumira kumadziva. Ukange wasimikidza warevera nawo kumachembere kuti aiwa machembere, tinoziva kuti nemadzisahwira amaitekaira nawo. Aiwa imi chikwezvai murimi nekuti imi ndimi munoziva madzisahwira akachena amaifamba nawo. Ukange waita dare iroro, dare remanjuzu rinozojeka kumakope Ndipo paunozonoroteswa zvimwe uri mukati memadziva uine micheka yako asi mushure mekunge warisumirira kumachembere zvimwe kuda ndiwe uchazoziva kuti aewa manjuzu aa ndiri kunzi ndine manjuzu akamira sei Anoda waini here nezviwitsi kana kuti aewa manjuzu anotodawo zvinhu zvekuti zvinokandwa kana kuti zvisina kubikwa zviya. Zvinosiyana siyana nekuti manjuzu anenge achitsanangurwa pauri anenge akamira sei nekuti kune mhando nemhando dzemanjuzu dzandisingagoni hangu kuti nditsanangure nhasi uno asi ndangoti ndibate zvidiki diki kuti rinomisikidzwa sei dare remanjuzu. Toenda pakunosumira wakuenda kumadziva. Haungomuka uchiti aiwa ndiri kutoenda kumadziva nedare remanjuzu sandizvo. Matare emanjuzu matare anoda kuchenera. Kanzi uri kuenda kudare renjuzu kumadziva matare anoda kuchenera. Matare ekuti unofanira kuenda uchinonhuwa mvura Unofanira kugeza zvigezo zvinodiwa, zvimwe kuda mazai nemukaka, zvimwe ringava riri fembo nekuti manjuzu haadi zvinhu zvinonhuwira. Saka unofanira kunge uchitobata dare iri mazuva anokwana kuita iwo matatu uchirisumira uchikumbira nzira kuti ive nekunocheka. Womisikidza zvimisikidzwa zvinodiwa kuti ugoine kuenda kumanjuzu. Haungangomuka uchiti nhasi uno ndiri kuenda kunoita dare remanjuzu wabva kunoivaka bonde rinosema. Haungangomuka nhasi uno uchiti uri kuenda kumadziva wongoenda usina kana kushamba zvishambo zvinoda kuti ugone kunoenzana nedziva. Hakuna rinodairika, hakuna rinotekaira mumanake. Saka dare remanjuzu idare rinotokumbirwa mazuva matatu kurova nekunocheka kumakope uchizoenda kunosimikidza zvimisikidzo zvinodiwa kumadziva. Zvakare dare rekumadziva haribatwe nemunhu asina tsvimbo yedziva. Kana usina tsvimbo yedziva inova kahadzo zvinoita kuti usangane nezvinonga mupinyi. Saka dare rekumadziva rinoda kuitwa nevane tsvimbo yedziva yekuti vanenge vachigona kukurukura neukuru hwemumadziva, vachigona kunowadzana neukuru hwemanjuzu, vachigona zvakare kunowadzana nezvikara zvirimo mukati memadziva nekuti mukati memadziva mune zvikara zvakasiyana siyana kusanganisira nyoka, vanashato, nyoka dzimwe dzemhando dzakasiyana siyana. Mune zvikara zvanagarwe, mune zvikara zvakasiyana siyana zviri mukati memadziva. Saka zvinoda munhu ane tsvimbo yekukurukura nezvemadziva. Haungangoti nhasi iwe uri mugarwi sezvo unogarwa nasekuru wototi aiwa unokwanisa kuita dare rekumadziva. Sandizvo, unofanira kunge uine tsvimbo yacho yekumadziva yekuenzanisa nawo. Zvakare ukange wanosvika kumadziva, chinhu chekutanga usati wapinda mumadziva unotanga kusumira kukumbira machembere edunhu varidzi vanova varidzi vedunhu wozivisa kuti aiwa machembere tauyawo ini ndiri chipwere chevairaningi asi ndauyawo nemadzisahwira mukati memadziva enyu imi ndimi varidzi venzvimbo Aiwa ndakuchinokumbira imi machembere mochibatana nemachembere everudzi rwevekwangu kuitira kuti mugone kunobatana pakati pedare randauya naro kuti mugone imi kunoti ndigone kunowadzana nezvikara zvemadziva kusanganisira ivo vana manjuzu. Idare rinosumirwa. Ndichida kunotaura pamusoro penjuzu. Njuzu chinhu chakavanzika. Chinhu chiri spiritually zvakanyanyisa. Saka kazhinji kachona njuzu unoionera kumakupe. Njuzu unoionera kumakupe ndopaunoiona nebhodhi yachona asi zvinhu zvaunoonera kumakupe. Kunyanya-nyanya kuti vashoma vanotaura kuti vakaiona njuzu physically asi kazhinji spiritually. Kazhinji kana iri physically ndeyekuti ukange wanosvika patsiva zvimwe pane zvimwe zvinhu zvinogona kunoitika kuti panogona kuitika chamupupuri ndo zvaunoratidza kuti iyo injuzu kana kuti mukati memvura mvura inoita denderedzwa ichinotenderera woziva kuti aiwa ichi chimisikidzo chenjuzu kana kuti mvura inotapuka kuenda mudenga woziva kuti aiwa ichi chiratidzo iyo injuzu yazviratidza. Kashoma kuti uti mupenyu anokwanisa kutarisana nenjuzu face to face. Nhaurwa dzenjuzu inhaurwa dzakavanzika. Inhaurwa dzakavanzika nhaurwa dzenjuzu kazhinji unotozoiona yatobuda pamunhu yaakuchinochiratidza kuti aiwa izvi ndozvinoitwa nenjuzu. Kashoma kuti njuzu igone kunoonekwa physically asi spiritually either munhu ane, ane mhepo kana kuti unokwanisa kuirota kumakope ndo mafambiro anoita matare emanjuzu. Ndichida zvakare kunotsanangura kuti nhasi uno njuzu dzoreverwa kunzi nhasi munhu anoti ndine njuzu achinorevera kuti njuzu yangu ini inondishavira hombarume njuzu yangu iyi inondishavira vakadzi vane pfuma aa mhando dzenjuzu idzodzo idzo handidzizivi nekuti njuzu chaidzo chaidzo dzakachena dzinosema njuzu haigona kuti usanganise hombarume mbiri nguva imwe chete Njuzu yakachena haugone kuti usanganise haranga nguva imwe chete. Njuzu chinhu chinosema. Chinhu chinosema chisingade kusanganiswa. Chisingade mhiringishwa kunyanya nyanya nhaurwa yekuvaka bonde. Saka nhasi uno njuzu dzotaurwa nevapenyu vachinotaura kuti ini njuzu yangu inondishavira hombarume dzakachena hayi injuzu dzine ndereka regai nditsanangure pamusoro penjuzu idzodzo injuzu dzinoshandisa unenge uri kutoshandiswa nemhepo yakasviba iwe uchinotaura kuti uri kushanda nenjuzu dziriko njuzu dzakachena koita njuzu dzakasviba Saka idzo ndodzatinotaura kuti injuzu dzakasviba dzekuti unenge uchinosangana nevarume vakasiyana siyana wogorevera kuti aiwa njuzu yangu inondishavira hombarume dzine mari. Injuzu dzakasviba dzatisingagone kunosimikidza kuchikaranga kana tichinge toreva nhaurwa yechikaranga chakachena. Hatigone kunotaura kuti njuzu dzechipfambi, injuzu dzechikaranga, injuzu dzeushandiswa. Mukada kuona vanhu vanoti vane manjuzu ekuti vanoshavirwa vombarume, hongu angagone kunoita mari asi haina zvainoita. Hongu angagone kunosimikidza zvaanosimikidza asi hazvina nhanho kwadzinoenda. Vanozosara vasakara vanhu ivavo, vosara vasina kana chavainacho. Saka kunhaurwa yechikaranga hatitaure njuzu dzechipfambi, asi tinotaura kuti maipe. Vazhinji vane matare enjuzu vachinotaura kuti njuzu yangu inondishavira, ndodzatinoti ndereka. Indereka dzenjuzu dzinenge dzakatungamira, njuzu yakanaka inenge iri seri, saka zvinenge zvaakuda kuti unge uchigona kunobetseredzwa nemadzisahwira vane tsvimbo dzenjuzu, vane tsvimbo dzemadziva, vanogona kunoringa nekunoona kuti aika njuzu iyi iri kushanda nechipwere injuzu yemaipe, injuzu mupeperekwa yetsvina inoda kutandaniswa kouya njuzu yakaringana nekuti njuzu yakaringana haidi tsvina, haidi, inoita zvinhu zvakavanzika. Havazvishambadzi, havazviratidzi kuti aiwa inini ndiri manjuzu, asi vane maziso ekunoona emhepo vanogona kuona kuti uyu munhu uyu ane njuzu. Kwete nhasi uno zvekuti ndazodza mafuta ekutsvukisa semango dzinoibva dzakura ndochinotaura kuti aiwa ndine manjuzu. Ndozvizadza zadza mabhen'uro, ndozvizadza zadza zvijuma, ndozvizadza zadza mifuko yakasiyana siyana ndotaura kuti aiwa ini ndine manjuzu. Sandizvo, hazvisizvo. Ndizvo zvandati ndigone kunotsanangura kuti aiwa njuzu zvinhu zvakavanzika, zvemanjuzu zvinhu zvakavanzika kutodarika chikaranga chedu chemadzisekuru nekuti njuzu inoita zvinhu zviri secretly, haizvishambadze uye haizviratidze asi unokwanisa kuona kana uine maziso emhepo kuti aiwa apa pane njuzu apa. Kwete nhasi uno njuzu dzinoreverwa nevapenyu kuti aiwa ndine njuzu achinopinda mukati memabhawa. Njuzu hadziende kumabhawa. Njuzu hadzidi mhirizhonga. Munhu ane njuzu chaiye anofarira kugara aine runyararo achinozvivanza zvekuti haugone kunomuona. Munhu ane manjuzu zvekufamba famba haagoni kutofamba famba, anozvivanza, anoda zvinhu zverunyararo. Dzimweni dzenguva chaiko panenge pakaungana vanhu haagoni kunosvikapo nekunyara. Chero kana ukati unoda kunoshanyira munhu ane manjuzu unogona kuti unosvika achinzi haapo iye arimo asingadi kuonekwa. Saka njuzu chinhu chinozvivanza hachizviratidzi. Achizviratidze. Ndoimwe nhaurwa yandati ndibate bate pamusoro pematare enjuzu. Njuzu dzinoda vanhu vakachena, hadzidi tsvina. Ukange usina tsvimbo yekumadziva, usatekaidza nhaurwa yemanjuzu. Ukange usina kuchenera, usazama kunotsika madziva nekuti unoenda vanenge vaine ukasha. Havadi kusvibisirwa madziva avo. Havadi kusvibiswa kana kunhuhwidzwa zvisinga zvinhu zvinonhuhwira vana manjuzu asi zvinenge zvichienderana nekuti njuzu iri pauri ndeyerudzii nekuti kune mhando nemhando yenjuzu. Ndizvo zvandamboti nditi batei zvangu. Tichinorevera zvakare ini pandiri muchembere mheta. Ndinoda kuti ndigone kunotaura kuti tsvimbo yemadziva ndinayo. Ndinosimikidza matare enjuzu nekuti njuzu yachona iripo. Ndinayo njuzu, ndinayo tsvimbo yemadziva, ndinayo tsvimbo yekukumbira madziva nekuti haugone kunopinda mukati medziva iwe usina kuziva kuti mune hukuru hwakadini, usina kuziva kuti zvikara zvemo zvirimo zvinogara panzvimbo dzakadini. Usina kunoziva kuti aiwa padziva pandaenda zvimwe kuda pasi pane bako riripo. Mubako imomo mumbori nei? Saka ndoo chinhu chekutanga chinhu ichocho. Ukanzi waenda kumadziva iwe uchida kunoita matare emadziva, unofanira kutanga wawadzana neukuru hurimo mukati memadziva woziva kuti aiwa padziva rino pane ngwena, Ayewa, padziva rino pane nyoka iripo, ingava iri shato kana ingava iri imwe mhando yenyoka, unofanira kunge uchiwadzana nayo. Unofanira kuziva kuti aiwa panzvimbo pandaenda zvimwe nokuda pane nhaurwa dzakamira dzakadai dzakadai. Saka unofanira kutanga waziva kuti ndezvipi zviri pakati pedziva randauya kuti ndigone kunobata chikaranga. Ndemapi matauriro andingagone kunotaura kuti ndigone kunowadzana nehukuru huri mukati memadziva? Ndozvinofanira kunge zvichiitika panhaurwa yechikaranga chemadziva chine madzisahwira. Madzisahwira ayo ana manjuzu madzisahwira. Anova akashaviwa nemadzitateguru edu saka hakuna dare rinotangira kumadziva risina kunosomerwa kumasango kumadzitateguru ndoo dare rekutanga ungava ukanzi une chikaranga chauinacho dare rinotangira kumadzisekuru richidzika kumachembere richinopedzesera kunana garadziva ivavo ana manjuzu Ndomafambiro anoita chikaranga asi ndati ndigone kunotsanangura kuti vana Manjuzu vanhu vanoita zvinhu zvavo zvakavanzika havazvipublishe. Ndinotenda hangu.